Hallelujah. I'm Apostle Miracle Prince. Thank you once again for your time for listening to our broadcast, The Voice Daily Devotional Broadcast. Hallelujah. Say, I love you, Jesus. I love you, my master. Ndinoda kutenda Mwari nekuda kwenyasha dzavanongotipa zuva nezuva dziri mumwanakomana unonzi Jesu Kristu. Haleluya! Nhasi ndinoda kudzidzisa shoko raMwari nemusoro weshoko unoti Jesu ndiye munyaradzi wedu. VaKorosi chapter 2 kubva pavhesi 6 kusvika pavhesi 13. Naizvozvo zvamakagamuchira Kristu Jesu Ishe wedu, fambai maari. Haleluya! Nokuti kumugamuchira nokufamba maari zvakasiyana, hama mudikani. Tinofanira kurarama zvinoratidza kuti tiri vaKristu vakagamuchira Jesu. Mutauriro wedu ngauratidze kuti tiri vaKristu. Mufambiro wedu ngauratidze kuti tiri vaKristu, uye mupfekero wedu ngauratidze kuti tiri vaKristu vakazvarwa patsva. Haleluya! Naizvozvo vurayai mitezo yenyu iri panyika inoti upombwe, kuba, uroyi neutsvina. Haleluya! Kusageza chaiko, hama mudikani, kunoita kuti kukuputsire musha. Haleluya! Say I love you Jesus. Munhu geza uye kuda zvakaipa ndiko kunamata zvifananidzo. Jesu ndiye munyaradzi wedu, asi iye unoda kuti tibve mune zvose zvakaipa kuti tigova vanofamba maari takachena uye tigova vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Haleluya! Vazhinji vedu madhivhosi awanda uye kusaurirana nevarume mudzimba umu kwawanda nokuti muchiri under attack yekuita utsvina, muchakafukidzirwa nezvifananidzo. Haleluya! Nokuti muchiri kuita zveutsvina asi imimi muchiti muri vaKristu. Mai veruwadzano vanoita chikoko huro yese iyi. Haleluya! Face powder yobva yanzi chii pamusoro pechikoko. You are a fool. Obvious murume anototi akuseme nokuti ndeupi murume unoshinga kugara achinhuhwirwa netsvina mukati memba? Hapana. Uye ndeupi murume unoda kukisa munhu unonhuhwa mumuromo? Never, never. Haleluya. Unotonzwa umwe munhu achiti hanzi, ah, man of God, pray for me. Kana kisi zvayo murume wangu haatombodi, even chero pakurara anototarisa divi. Haleluya. Ini ndinokuti yes, pamwe unodaro nokuti mweya unenge uchibuda pauri unenge uchitonga zvine simba. Geza. Haleluya. Munhu unofanira kugeza kuti uve wakachena, nokuti muviri wako itemberi yaMwari. Muviri wako unogova temberi yaMwari sei kana iwewe usingagoni kuti uuchenedze? Haleluya. Say I love you Jesus. No prayer inodiwa apa. Ibvai mutsvina. Haleluya. Ibvai mukuita mabasa akaipa. Uchaona Mwari wekudenga vachikuitira zvakanaka. Uchaona murume wako achikuda. Uchaona mudzimai wako achikuda. Haleluya. Kwete kungowira mumagumbezi usina kugeza. Aiwa, aiwa. Haleluya. Kana muchiri kuita zvechitsvina tsvina, zivai kuti muchiri kunamata zvifananidzo, nokuti zvifananidzo zvinoda pane tsvina. Vazhinji vedu, it's not kuti hamuna kunaka pazviso zvenyu, makanaka, but mweya yetsvina ndiyo iri kukusakadzai, nokuti hamufarire mvura, hamufarire kushambidzika miviri yenyu. Haleluya. But Bhaibheri, shoko raMwari, Apostle Paul achitaura anoti, ko hamuzivi here kuti miviri yenyu itemberi yaMwari? But temberi yaMwari ndo yamuri kuita imba yezvifananidzo kana muchirega miviri yenyu iine tsvina musingagezi. Haleluya. Say I love you Jesus. Nokuti sometimes Munotya, munotya kuchena hanzi yee vanhu vanozoti yee ndiri hure. It's better kuti vanhu vakunyeyere kuchena than kuti unyeyere kunhuhwa tsvina. Aiwa, tinozviramba izvezvo, tinozviramba nezita raJesu, nokuti munhu agara haana chakanaka. Haleluya! Unongotaura ukaita chakashata, unotaura ukaita chakanaka, unongotaura zvakare, but iwewe ita chakanaka, ramba uchiita zvakanaka mukati meupenyu hwako. Haleluya! Even ukava murombo chaiye, tomboti munhu iyeye haana shangu dzekupfeka, unonzwa vanhu vakutoti unofamba nedzaAdhamu. Haleluya! Tsoka dzake dzaanofamba nadzo, nyika ichiri kutodhauta kuti ndedzake, hanzi unofamba nedzaAdhamu. Haleluya! Pfeka kusvika Satani ati zvawakapfeka hazvisi zvako, nezita raJesu. Haleluya! Unoziva vamwe vanhu so, mweya yetsvina inoita kukandirira mazai muhapwa dzamai veruwadzano. Haleluya! Pavanotaura so mumuromo menge muchikanda zvakaipa. Haleluya! Pavanotiwo vagare pedo nevamwe vadzimai veruwadzano, munhu wese anotanga kucheta cheta so. Haleluya! Hamuzivi here kuti muri kukanda? Hamuzivi here kuti imimi hamufarire mvura? Haleluya! Ibvai muutsvina munamate Mwari mumweya nemuzvokwadi. Haleluya! Sometimes it's not kuti murume wauri kugara naye haakude, asi kuti utsvina hunoita kuti murume wauri kugara naye anzwe kukusema. Yeti Bhaibheri shoko raMwari rinoti murume uchasiya baba vake namai vake akanamatira kumukadzi wake, naizvozvo vaviri ava vachava nyama imwe neropa rimwe. Asi kana iwewe ukazviregerera, ukasada kugeza, ukasada kufarira mvura, nyama imwe neropa rimwe zvakadikirwa naMwari hazvishande. Haleluya! Pamwe pacho panoda kuti ugeze, hapadi prayer. Haleluya! Nokuda kwaizvozvo kutsamwa kwaMwari kuchauya pamusoro pevana vokusateerera. Haleluya! Chenjerai kuti murege kutapwa nomunhu nouchenjeri nokunyengera kusina maturo, muchitevera tsika dzevanhu dzisina maturo, musingateveri Kristu. Haleluya! Nokuti unogona kutonzi nevamwe, haa, July uno uyu haitombobatike mvura iyi, haiwa kwakaipa. Zvoda kuti munhu ungoiona kamwe chete pamwedzi. Haleluya! Ibva waziva kuti muri kunyengerwa uye kutapwa nevanhu nokuchenjeri. Haleluya! Imba ichaparara ndeyenyu. Haleluya! Gezai, shambidzikai. Haleluya! Mubve mukunamata zvifananidzo. Haleluya! Nokuti zvifananidzo zvinofarira pane utsvina. Haleluya! Zvakare kune tuvasikana tumwe tusingatyi Mwari. Haleluya! Iye une 16 years uri kumhorosa munhu une 46 years achiti ko ndeipi, wadii, bhoo here? Haa, haleluya! Uri kutsvaka kuzviparadzira upenyu hwako. Uchanzwa uya mudhara akudaidza vachiti aiwa ari sei madhiri. Haleluya! Chiyawo chisikana chobva chati haa madhiri bhoo zvekuti. Chenjerai vasikana kuti murege kutapwa nomunhu nokuchenjeri, asi kuti mutye Mwari. Haleluya! Ibvai mukuita zvakaipa mugamuchire Kristu, nokuti muna Kristu ndimo mune upenyu. Jesu ndiye munyaradzi wedu. Kunyange zvinhu zvitiremere sei, iye Jesu ndiye munyaradzi wedu. Ibvai mukuita zvakaipa muuye kwaari. Haleluya! Nokuti kuzara kwovumwari kunogara mamuri pamuviri, nokuti maari nemivo makazadzwa naiye musoro wavabati vose namasimba. Jesu ndiye munyaradzi wedu, asi kana tikatenda kubva mukuita zvakaipa, tinobva taziva kuti iye uri pakati pedu. Haleluya! Ivai makavigwa pamwe chete naye pakubhabhatidzwa, kana imimi muchinge matenda kubva muzvakaipa. Haleluya! Bhaibheri shoko raMwari rinoti napakumutswawo pamwe chete naye nokutenda kwenyu nesimba raMwari wakakumutsai kuvakafa. Wega wega asingangwarire muviri wake achiubata huyanga uchakafa. Haleluya! Inzwa vhesi 13 zvairi kutaura. Haleluya! Inoti, imi makanga makafa pakudarika kwenyu napakusadzingiswa kwenyama yenyu, asi wakakupai upenyu pamwe chete naye, akatikangamwira kudarika kwedu kwose. Haleluya! Asi kunyange zvakadaro, hama mudikani, pane panodiwawo kuti munhu ugeze ugovawo munhu pane vamwe. Zvekufirwa kwatakaitwa naJesu tombozviisa pasaidhi, hazvishandi ipapo, pane pazvinoshandawo. Maintain your life uchivavo clean muupenyu hwako pane vamwe. Haleluya! Vamwe ndivo vanopfuwa mombe nembudzi zhinji kwazvo, asi haana kana shangu kana bhuruku radzo mombe idzodzo. You are a fool. Unodzipfuwirei? Nokuti zuva richasvika rokuti upfuure pano panyika, zviya zvawakashanda zvichadyiwa nevasina simba. Haleluya! Ko munozvitambudzireiko muchinamata zvifananidzo, muchikona kufara nepfuma yamakapiwa naMwari wenyu Ishe Jesu Kristu? Haleluya! Vakorosi chapter 3 verse 1 verse 1 kusvika pa 3 inoti, naizvozvo kana makamutswa pamwe chete naKristu, tsvakai zviri kumusoro uko kana Kristu ugere kurudyi raMwari, ndokuti munamate mutye Mwari, kuti mugonopinda muushe hwekudenga. Hongu, ndizvo izvo. Unonamata sei iwe usina mufaro mukati meupenyu hwako, nokuti murume wako haakufarire, nokuti mudzimai wako haakufarire, nokuti vabereki vako havakufarire, nenyaya yeutsvina, nenyaya yokuba, nenyaya yeupombwe. Vabereki havachade kukuona pamba nokuti unogara uchiuya pamba usiku, nokuti unoita mabasa akasarurama mukati meupenyu hwako. Vabereki havachade kukuona pamba nokuti unoba zvinhu pamba uchitengesa because uri rombe. Haleluya! Vanototi vakudzinge pamba. Haleluya! Unopedzera mari yese kumahure, saka mukadzi arege kutaura here achikubvunza kuti ko imimi muri kumborara kupi mazuva ano? Anototi akubvunze. Haleluya! But iwewe ukabvunzwa wobva warova mukadzi nokuti wakubvunzirei. Haleluya! Hazvina kunaka. Ityai Jehovha, mutendeuke, mubve mukunamata zvifananidzo, muuye kuna Kristu. Haleluya! Ivai nerudo, hama mudikani, ityai kuita zvakaipa, ivai nokutenda pazvinhu zvose zvamungaita mukati meupenyu hwenyu, musinganyunyuti. Idai Mwari nemwoyo yenyu yose, mwoyo yenyu irege kumanikidzwa kuda Mwari, asi kuti mude Mwari wenyu mumweya nemuzvokwadi. Remekedzanai. Tenda kana wakanganisa kuti apa ndatadza, ndinokumbira uregerero, nokuti panyika pano hapana munhu wakanaka. Haleluya! Asi kuti tese tinozama kuti tiite zvakanaka. Haleluya! Namata uri pauri papo uchiti, Jesu ndimi munyaradzi wangu. Haleluya! Kubva nhasi ndichashongedza muviri wangu nezvinonhuhwira, nokuti muviri wangu itemberi yaMwari. Tenda Mwari nezuva idzva rava kupinza mukati mariri, rinova zuva ranhasi. Taurira Mwari uti vadurure nyasha mukati mevhileji rino kuti muvakwe chinamato chichaisa vanhu kuna Kristu than kuti vanhu varambe vari muzvifananidzo. Haleluya! Kana uchirwara uri pauri papo, kana kuti une hama yako yaunoziva iri kurwara, kana wakaterera this audio, bata pauri kunzwa pacho, kana kuti taura zita reari kurwara wacho. Haleluya! Ndichinamata kudai, after ndangoti amen, check yourself kuti unenge wava kunzwa sei. Zvakare ubve wafonera wacho ari kurwara, uchanzwa kuti Mwari wekudenga vamudzikinura, uye uchanzwa kuti Mwari wekudenga vamuita zvakanaka. Haleluya! Ndava kunamata. Baba, ndinokutendai nokutipa Jesu kuti ave munyaradzi wedu, nemavanga ake tose takaponeswa. Haleluya! Ndinonyengetera munyengetero wokutenda vese vanorwara panguva dzino nokuda kweropa raJesu risingakundikani, ngavaporeswe nezita raJesu. Receive your healing right now in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Ndinokutendai nokuti mandinzwa. Amen. Haleluya. Uri pauri papo, pamwe hauna kuzvarwa patsva, unoda kugamuchira Jesu semuponesi wako. Haleluya. Tevedzera munamato uyu. Iti, Baba vari kudenga, ndinobvuma kuti ndiri mutadzi, ndauya pamberi penyu uye ndakugamuchirai kuti imi muchiva musununguri wangu nemuchengeti wangu. Kubva nhasi handichadzokirizve mukuita zvakaipa, ndazvarwa patsva. Amen. You are blessed. Any testimony yaunenge uinayo kana uchinge waitirwa zvakanaka naMwari, kana any comment yaungada kupawo pamharidzo dzedu dzamunoteerera mazuva ose, pane madetails andichapa pazasi apo. Itirwa zvakanaka muzita raJesu. Amen. To start getting the Voice Daily Devotional audios every day, follow us on YouTube, or you can call or WhatsApp us on this number, +27 61 916 4897. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory.